Comrade Blessed Geza panguva inoi voya vachikonzeresa chaos. Comrade Bombshell Geza right now voya achiexposa corruption iri kuitika in the ruling party ZANU-PF. Corruption iri kuitika in our own country Zimbabwe. Zanamira mashoko otokwana Bombshell Geza last night panguva inoi achitaura mashoko ekuti aiwa zvigananda zvazvonyanya, especially now zvautolinga madealings avo with the Mnangagwa family, especially his sons. Panguva ine kurinyatsokuonekwa kunzi these guys vari kuita kuti nyika yeZimbabwe aiwa ichinyatsokuwondomoka, ichinyatsokuona pasi. Inopa subscribe like on the bell icon. According to BBC Zimbabwe, panapa vanachiripota zvakataurwa naBombshell Geza last night in his address. Anobuda achiposta quick notifier wamuri kuona uyu mudanyira achiti through Mnangagwa's son David Mnangagwa, who is the Deputy Finance Minister, Chivayo is withdrawing $4 million from Reserve Bank every day, and the money is sent to Amazon. All the money you see being given to people by Chivayo is looted at the Reserve Bank. Hashtag Comrade Bombshell Nesu Blessed Geza. Domashko arikubuda panguva ino ari kuexposwa naComrade Bombshell achiti aiwa wiki Chivayo panguva ino azonyanya ndeyakuonekwa kunzi ndo the top chigananda. Yes, kune zvigananda zvakawandisa vakamenshinawo nemazita, but wiki Chivayo zviri kunzi aiwa ndiye anenge ari kuva leader, ndiye ari kutopa through David Mnangagwa, aiwa the Deputy Minister of Finance. Panguva ino zvinyatsokuratidza kuti the situation munyika yeZimbabwe havisina kumira zvakanaka. Aiwa tikuona kuti people they are struggling, the economy is struggling, everyone ari kuchema-chema, all institutions are captured. Panguva ino on top of that they want to extend the presidency tenure to rule beyond 2028. Ameno kuti up to 28 to 2030 kwacho or 2033 zvinhu zvinoramba zviri kuti sezvazvazviri here and zvichatoita worse. Mashoko ari kubuda panguva ino, people they are criticizing the move, and panguva ino people vari kuuya vachikumbira kuti aiwa ma-rights groups pamwe chete nema-activists they must stand up vauya vachivoisa against aiwa zvigananda and the 2030 plan. Tudze mafunguro enyu matikudii pamusoro pechitiko ichi. Nango mesection bendinzi mafunguro enyu. So subscribe or like, chit on the bell icon.